Hunzi rufaro kwamuri kana kuti isa rufaro ndo matauriro avanoita kuti hunzi rufaro kwamuri. Saka ndimi muri kunzi muite rufaro kana kuti mupiwe rufaro, hunzi rufaro kwamuri. Asi mukupiwa rufaro kana kurangaridzwa kunzi mufare, vanhu vakukanganwa kudzosera mufaro kumuridzi. John Master achisvika pane vanji akati kudii? Akati ngaafare Pio baba wedu. Saka chizvibvunzai kuti imini muri kufara muchinzi mufaro kwamuri, ko Pio ari kufara here? Johani zvaakati ngaafare Pio, makambozvibvunza here kuti Pio achaakafara here? Johani paakaimba achiti ngaafare Pio, Pio akadavira here achiti ndafara kana kuti ndiri kufara? Mubvunzo unoti achafara rinhi Pio uyo akanzi naJohani ngaafare Pio? Nekuti muguta rarara nevanji vakatumwa vakariramba izwi, vakatumwa vakaramba misi mitatu, vakatumwa vakaisa mazita avo pamberi pebasa raMwari. Zvino pazvaiitika izvi, aifara here Pio anga agere kumusoro kudenga? Vakakanganwa tsananguro dzekutanga dzinoti ngaafare Pio baba wedu. Zvino ivo vakazvifadza nyama dzavo, vakazvifadza neukuru, vakazvifadza nesimba ravanga vainaro, vachivhaira nesimba, vachiratidzana masimba, mumwe achimutsa vachakabvu, mumwe achidzosera vachakabvu kuvakuva, mumwe achiita zvavanenge vachiita vachiratidzana masimba, vachifara kuti aiwa tine simba, aiwa taavakuru, aiwa tisu vakatumwa. Vaifara ivo nyama dzavo nekuti vanga vaudzwa kunzi mufaro kwamuri, asi vanga vakanganwa kuti mufaro unodzokera kumuridzi. Ngaafare Pio baba wedu. Saka ivo vaifara nezvavaiita, asi vairasa izwi kana pamusoro pegomo Andrea naGinatio, James naPhilip aiwa vakanamata tinozvitenda, asi mukuzouya kwomuprofiti ainzwa Paurosi vakamubvuma pamweya mutsvene, vakati aiwa atumwa zvedu, asi vaapanyama vakatanga kuramba, vakati aiwa uri wekudande iwewe, vanhu vekudande makazotanga rini kunzwa izwi? Saka vanga vaakufadza nyama dzavo, vachivhaira nechipo changa chigere pavari. Vanga vaakuramba tsananguro, vaakuzvifadza ivo, vaakuseka izwi, vaakuseka vanotumwa, zvakanzi aiwa iwe uri wekudande iwewe, hauna izwi raunonzwa. Saka mozvibvunza kuti ko Pio aifara here ari kumusoro kudenga, achiona vakatumwa, achiona vaprofiti kana kuti vakuru vedu vachivhaira nezvi, vachisekana, vachitukana, vachiimba mavhesi, vachinyombana. Hunzi uyu mubhakure inyope, haadi kuti tirime uyo. Nditiki uyu aitaurwa izvozvo nana Emanuero nana Mozisi, vachiramba misi mitatu, vachituka, vachiti uyu anobva kure uyu, haadi kuti tirime inyope, vasingazive kuti vari kutuka Gabhuriere, vachiti Gabhuriere inyope. Vanga vaisa mufaro kunyama dzavo, vakanganwa. John Master akati kudiko? Akati ngaafare Pio. Saka chimbomirai kuti mufaro kwamuri, motaura muchiti mufaro kwaari. Achafara rini Pio?
Vakaramba misi mitatu. Makaramba chipo chinonzi Pauro. Muri kuramba mazwi emweya mutsvene. Hanzi vakatumwa vakabika doro. Ana Pemhiyo hanzi vakabika doro vakanwa. Vakatumwa vakabika doro vakanwa. Vaifara ivo nyama dzavo, vachidzosera vanhu kumadzinza avo. Kopiyo achafara rini? Hunzi Emanueri akapfekedza vanhu madenbai, achiti den bye bye, eraiti demu hai hai sevia. Nguo chena iri kuoneka, vanhu vanga vaakudzoserwa kumadzinza avo, vanga vaakufadza nyama dzavo. Kopiyo achafara riniko? Akanzi naJohani ngaafare Piyo. Zvino izwi rarambwa, mane vanji, rashaya pekugara. Rakati kudiko? Rakati Sebastiani, nditakure ndiri patsvimbo apa, undiendese domboshava, zvimwe ndingadepure. Izwi raakutoshaya pekugara, raakutogara patsvimbo. Vanga vaisa mafaro munyama dzavo, vanga vachifara nezvavanga vainazvo. Zvino Piyo achafara riniko? Akanzi naJohn Master, ngafare Piyo, ngafare Piyo, ngafare Piyo, baba wedu. Ngafare Piyo, ngafare Piyo, ngafare Piyo, baba wedu. Zvose pasi pano, ipasi nekudenga, iyare haleluya, iyare haleluya, gloria haleluya, gloria haleluya, gloria haleluya, gloria. Gloria, alleluia, gloria, alleluia, gloria, alleluia, gloria. Amen. Saka achafara yini Piyo, ainzi ngaafare Piyo, baba vedu. Saka musati mati mufaro kwamuri, tangai mati mufaro kwaari. Tichibvunzai kuti ari kufara here Piyo? Izwi rakataura mane vanje rakati Maritaya. Hunzi Maritaya izwi. Mwari anga afara kuti izwi ratambirwa. Nevanje akaita seiko, akaritaya izwi. Hunzi Maritaya. Izwi rakatama rakaenda murewa negomo domboshava. Gabriel achiti Sebastiani, nditakure ndiri patsvimbo apa, zvimwe ndingadepure. Ndokuvakwa kwematunhu matatu, murewa negomo domboshava. Zvino murewa negomo domboshava hapana chisungo chimwe chete. Saka ari kufara here Piyo? Nechisungo chimwe chete chinofadza Piyo, chinofadza Piyo, neruzhinji rwengirodzi. Chisungo chimwe chete chinofadza Piyo, chinofadza Piyo, neruzhinji rwengirodzi. Chisungo chimwe chete chinofadza Piyo, chinofadza Piyo, neruzhinji rwengirodzi. Chisungo chimwe chete chinofadza Piyo neruzhinji rwengirodzi. Zvino murewa negomo domboshava hapasisina chisungo chimwe chete. Dzanharo amaro vaakutsvaga ukuru, vaakutsvaga vachiti aiwa ndisu. Vamwe vari kukwira gomo reushanga, vamwe vari kuti burukai, vamwe vari kuenda kumusangano wegore, vamwe vari kuti hazviko.
ari kufara here Piyo? Akanzi naJohani ngaafare Piyo. Saka maisa mufaro kwamuri, maisa mufaro kunyama dzenyu, maisa mufaro kunharo, maisa mufaro kuzvikudza, mazvipa zvigaro, makatandara mugere pazvigaro, muri kufara. Hunzi mufaro kwamuri, makanganwa kuti mufaro kwaari. Ngafare Piyo, ngafare Piyo, ngafare Piyo, baba wedu. Saka ari kufara here zuva ranhasi? Zuva ranhasi kwaane mipanda nemipanda. Hanzi Johani Masowe nyenyedzi, Johani Masowe muchinjiko, Johani Masowe akati, Johani Masowe akati. Akati kudiko Johani? Akati Johani Masowe chishanu. Ndobva apedza akadaro. Akati anoshandura zvandataura ngaatore mwana mukomana ogomushandura omuita musikana. Zvino maakufadza nyama dzenyu, muri kutsvaga ukuru, muda kupiwa zita kuti aiwa baba ava mutungamiriri. Unomunzwa achisumuka mupostori achiti rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Ini ndonzi madzibaba nhingi, ndinonamata Johani Masowe akati tinotungamirirwa namadzibaba nhingi. Vari kuisa mazita avo, vari kudzima zita raGabhurieri, vari kudzima zita rinoti Abhurahama, vari kuisa mazita avo. Hunzi rufaro kwamuri. Saka nyama dzavo idzo ndidzo dzave kufara. Vari kufara vachiisa mazita avo, vachiita tsananguro dzekubika mumasangano, vanhu vachiraswa, vanhu vachibuda mari, vanhu vachiendeswa kumakomo mumaJorodhani. Hunzi mufaro kwaari. Makangana kuti mufaro kwaari. Hanziko naJohani, hanzi ngaafare Piyo. Saka ari kufara here? Achafara rinhiko Piyo uyo? Maakuvhaira nemasimba. Vamwe vari kupfupa masimba kubva kumashave enjuzu, vamwe vari kupfupa masimba kubva kun'anga, kubva kumakombwe pano pasi. Vari kuisa mufaro kunyama dzavo. Zvino achafara rinhiko Piyo? Hunzi mufaro kwamuri, asi vakanganwa kuti mufaro kwaari. Hunzi mufaro kwani? Mufaro kwaari. Saka musati mati mufaro kwamuri, tangai mati mufaro kwaari, nekuti makanganwa kuti ngaafare Piyo, Piyo ngaafare. Achafara rinhiko baba wedu? Makanziitai mado aJohani, imi maakuita madiro aJojina kuMasowe. Hunzi gemenzi rinoiswa blue, vanenge vachifara chaizvo vaimbiri vakachena, vakapenda-penda kumeso, vachizora-zora zvinonakisa makanda, vakapenda-penda magemenzi ari blue. Mamwe anenge ari lime green, mamwe anenge achienda kupingi. Vari kufara, vari kunamata, hunzi takachena. Piyo akatarisa akati kudiko, akati dare raAbhurahama, Isaka naJakobo rakati nguo chena, zvikabudura zvichena kana masiketi machena, tisheti chena kana kaki. Zvino maakurova mapingi mabhuruu. Maisa mufaro kunyama dzenyu, muri kufara. Ko achafara rinhiko Piyo? Ngafare Piyo, ngafare Piyo, ngafare Piyo, baba wedu. Ngafare Piyo, ngafare Piyo, ngafare Piyo, baba wedu. Zvose pasi pano, ipasi
kudenga Iyari Alleluia Iyari Alleluia Gloria Alleluia Gloria Alleluia Gloria Alleluia Gloria Amen. Saka musati mati mufaro kwamuri, tangai mati mufaro kwaari, nekuti maakufarisa. Makanzi mufaro kwamuri asi mave kufarisa. Hamuchamukire nguva dzekuteura. Zvakanzi pamaawa 3 ega ega mupostori anonamata. Pfumbamwe 12 nhatu nanhatu. Pfumbamwe 12 nhatu nanhatu. Hunzi munomuka muchisangana naEmanueri. Munomuka muchisangana naEmanueri. Munomuka muchisangana naAbrahama. Munomuka muchisangana naamai Maria. Munomuka mumhaka dzakatarwa. Asi aiwa muchamuki, mave kufara, mave kurara pamubhedha, mubhedha nemagumbeze hobho hobho, ma-air conditioner, mahita, muri kufara. Zvino achafara rini kupiyo? Hamuchanamati zuva reFriday, zuva rechishanu. Hunzi ndiri kuenda kubasa. Kesari ari kufara. Bhosi ari kufara, hanzi basa riri kufamba. Bhosi ari kuita sei? Ari kufara, uri kushanda. Ko achafara rini kopiyo? Iwe naKesari muri kufara, uri kutambiriswa mari. Hunzi kana muchinge matambira mai, torai mari iyoyo mugotanga mabasa emaoko. Asi aiwa, muri kufara. Kana imi mafara, hazvina basa kuti piyo afara here kana kuti haana. Chamuri kuda kufara kwenyu nekuti makadzidziswa kunzi rufaro kwamuri. Makanganwa kuti mumufaro kwaari. Chiro Sande yamunonamata muchiti aiwa Sande yakakumbiriwa. Horaiti muri kunamata. Zvakanzi horaiti chibatai kapfumbamwe. Asi pfumbamwe dziri kubatwa na11. 11 o'clock ndo ya 9 o'clock. Gabriel akusanganikwa naye pa 11 o'clock. Muri kufara, muchimuka makarara, muchifonerana, muchimirirana pamabus stop, muchinosvika kumasowe kuma 10:30. 11 o'clock vanhu vaakubata pfumbamwe. 9 inobatwa na11. Muri kufara. Hunzi mufaro kwamuri. Makanganwa kuti mufaro kwaari. Hamuchareururi pamasowe. Aiwa muri kufara. Muri kungonotadza uku. Modzoka pamasowe moita kunge makayera. Muri kufara. Hapana muprofita ari kusumuka achiti baba iwe reurira upombwe. Amai iwe reurira kuroya. Baba iwe reurira wakadya mwana waningi. Aiwa ashareururwa. Vanhu vaakungonamata mutsitsi, murudo nemurunyararo. Ndo zvavanenge vachiparidzirana kuti aiwa itsitsi, rega tisiye zvakadaro. Saka vari kufara. Vari kufara vaona nzvimbo yekutandara. Sangano raMwari yaanzvimbo yekutsvaga madzimai, yaanzvimbo yekutsvaga mbiri, yaanzvimbo yekuisa mazita, yaanzvimbo yekutsvaga mari. Muri kufara. Hunzi mufaro kwamuri, asi makanganwa kuisa mufaro kwaari. Hunzi ngaafare piyo, baba vedu. Ngoni dzave kutengeswa. Aiwa vaprofiti vaakubhadharisa. Kana usina mari, aiwa tozokuona. Tichatanga neavo vane mari ava. Togovavakira muteuro. Iwe usina mari, aiwa tichazokuona. Pari zvino ngatimbotanga neava vane mari ava. Achafara rini kopiyo? Ropa raakutengeswa.
Johani akati ropa haritengeswi. Asi aiwa, muri kufara, muri kungoritengesa zvakadaro. Muri kupiwa mari yekutengesa ropa, rakanzi haritengeswi. Aiwa, muri kufara, muri kuritengesa. Hunzi mufaro kwamuri, makanganwa kuisa mufaro kwaari. Madzima zita rake, maisa mazita enyu. Madzima zita rake, maisa mazita enyu. Rega kudzima zita rangu ye, paunofamba panyika ye. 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 Sechuya, amen. Madzima zita raPiyo, madzima zita raAbhurahama, mave kuisa mazita enyu munhau yekunamata. Zvino Piyo ari kubvunzwa siku nesikati. Hunzi Mwari weya anobvunzwa nevana vacheche vakafira izwi. Vanenge vachimubvunza Piyo kuti takafirei? Ndo zvatakafira here izvi? Achapindura achiti kudiko Piyo? Ari kufara here Piyo uko? Achafara riniko? Hunzi takafireiko? Marimwe zuro Piyo anga ambofara, anga awana shamwari yake inofamba pasi pezuva. Shamwari yake yaiteerera zvose zvaitaura. Shamwari yake yainzi Abhurahama. Abhurahama akanamata, akateedzera zvido zvaMwari Baba, akapiwa makore nemakore ekunamata. Hunzi akaita makore baba Abhurahama. Tipeiwo makore baba Abhurahama, makore ekunamata. Tigere mumbiri yaJohani. Johani zvaakauya nechinamato akati kudiko? Akati ngaafare Piyo, asi maisa mafaro kunyama dzenyu. Aiwa, zvaMwari hazvisisina basa, nekuti imi muri kufara. Saka achafara riniko Piyo? Vachafara rini baba vedu? Ngafare Piyo, ngafare Piyo, ngafare Piyo baba wedu. Ngafare Piyo, ngafare Piyo, ngafare Piyo baba wedu. Zvose pasi pano, pasi nekudenga, Alleluia, Alleluia. Gloria, Alleluia, Gloria, Alleluia, Gloria, Alleluia, Gloria. Gloria, Alleluia, Gloria, Alleluia, Gloria, Alleluia, Gloria. Mufaro kwa Ari. Alleluia. Ndatenda hangu.